Ndimi mhondoro yechimurenga mhiko saka ndiri pakatewa ndimi mhondoro yemuchino ini sevari jeni midia tinoda kungoita kainterview kuri kashort interview ende hatina nguva yekuti titambise tichikubvunzai kuti mukanya ndiani mukanya akazvarirwa kupi South Africa yese iyo kuziviwa mukanya mukanyani kune wari kusimukira vechidika vakatanga kuimba vanhu vava vanoda advice ende advice yavanokwanisa kuwana ka we can only get it from the best. Tinoziva kuti the level standard yesuccess music muzimbabwe ndimi makaiseta imi kuti muimbi anzi abudirira muzimbabwe anofanira kunge asvika patodzeni kana kuti apfuura ipapo ndemingamuyesei goito kushut down because muzimbabwe nesari muna amuziva kuti kuda mubaji audisvika ipapo andii ndiri muimbi anoimba zvekuti zvekudhakwa zveviolence zvinoimba chituka wavo zvinoimba ndichiti hadzida kupenga asi takuzoti after 30 years rwiro rwandaimba nhasi rucharokadhanza after 30 years senziyo zvenyu mukanya zvekuti kana kuti pidigore waenda asi mukaimba pidigore waenda asarusimuka asi rwiyo rwamakaimba kugara tanoda kuti kana ndaane 70 years ndinge muchiti ndikazaane shoo ndinozadza shoo ndinofarira kuzvifambisa sevadari auda sei kazhinji itsola bautsuaeshe kana tiriro zvakaita so tirimune munyika dzevamwe uya ine disen uya ine foreign land atiri ine foreign land atoonekwa tichikurudzira zvei kusha kwedu kuti kwandiri kubva ndo zvatinoita izvi vanhu voziva kuti vaanobva ndo culture yavo ndo mamirira wavo moona tinofamba echanonzi maworld festival tosangana nevaimbi vamwe vanobva kurana china vamwe vanobva kurana india vamwe vanovese vanhu vakamirira nyika dzavo haazodhamba achiita zvisiri zvekwake apa izvi zvinodiwa tiri vechipanda tiri vana vadiki tinonakiza kana wada kuita izvo zvatiri kudhanso mazuvano izvi wopinda kamuchirudzi chavoka otiiwo chatoda kuti toda kuti uite mbiri pasi pano pasi rino rese sezvo zvavakaitwa izvo kanisai lucky bile akavita rege haana kuita nechizulu akaita nechirungu nonoro evero hazvina kuimba kutedzera kuimba kunoita vamwe chirungu nezvivane vamwe asi chiita nerudzi rwacho vanhu vese vakunzi handiti mada kupindura mumashava evavo wotoita zvemashava avo kureza kuzvidaidza kuti hanzi hanzi zimdanso yechiti hakuna chinonzi zimdanso everybody knowsdanso yese inobva inobva kujamaica saka if you come up nezita rekuti zimdanso already you are lost ivi kubva kuimba kwamakaita makore esaya magara mamaintaina standard maseta bhaari kuti success yemusic muzimbabwe kanzi kwanzi wabudirira unofanira kunge waita sadr Thomas Mapfumo makazvifambisa sei kuti musvike ipapo ndofanoda kuti mukangotiudza in detail kuti because zvinonzi you learn from the best
ndizvozvo. Saka vakomana vari kukura izvezvo vakutanga kuimba izvezvo. Need to learn from you because vese panotanga kundoda kuimba anenge ane chinangwa chekuti ndiva kusvika pakasvika dhokta. Kundizonziwo dhokta zviripo ndizvokuti da tese tese takatangira kwavakatangira taingoimbawo vadiwa anonzi makopiraitsayo vanongoona vazhinji kwavanoti oda andara yakunga angotanga achingoimba zvaakuimba ndakapinda zvakawanda ndakapfeka jinasuti ndakaimba night club staff hauna staff yanonditaurira mabeatles marolling stones mwana nii vana Chicago Francis Authority vana James Brown vese vavo takavatenza tichivatenzera zvataivatenzera yaivo nguva yacho yeku taitenzera asi tava tisingaende kutotase kunodzivisa dzimbo dzavo totiita ti taitenzera zvinhu zvavo zvavakaita kare kare kwavo kuri kufunda tichiedza kutsvaga gwara nekuti tiwanewo zvinhu ndakaita izvozvo nemakoro akawanda ndaimba rock and roll ndaimba jazz ndaimba anything soul music I was into that but ndichiona ndichidaro so ndakati allright ndingange ndingangoda kuva Elvis Presley ndingangoda kuva John Lennon ndingangoda kuva Frank Sinatra but I'm Thomas na mukanga ini ndine kwandinobva ava vane kwavanoba saka kwandinobva chii chiriko chandingaitewo kuti ndizikanwe nekuti ndinobva ndiri kubvawo saka ini ndakakurira kumusha zvandakakurira kumusha mambuya vangu nasekuru vangu vakanga vari mutraditional dance traditional music yanga iri yakuridza ngoma nekutamba mbira kwacho utabuya unoziva kuti vabiri naganyire ambuya wati zvaikoaiko munhu ukanitaurira mbira uchiti anzi uya anoridza mbira uchirai ndinotaura kuti hagoi ndinoziva taizvo taizvo anorinyatsoridza zvinoita kuti mudzimu uye ndinoziva saka zvinhu zvatinenge tichifanirwa kuti tifunde culturally kuona kuti kwedu kuyagura tine maprovinces dzakawanda tine macultures akawanda futi saka hatifaniri kuonekwa tichishayika kushaya mhanzi yekuimba kwese ukunini mhanzi yakasiyanasiyana saka we are very rich nenyaya yeculture yedu izvi we are very very rich kuti vana vedu vajambire vachienda vatinoimba chijamaica nechishona hazvisiri zvakawanda munoona kuti kana nguva yehondo iye takanga tina natinei chipuko nazechi manatsa ivo vana vana oivhano vanga varikuva vakawanda vese nguva kwaitongwa nanasiko but radio takaichinja yakanga yakubararadza chivanhu zvino andokuratidza kuti chii takanga tatanga kunze kwedu kwakwaedza takuziva kuti izvozvo ndo zvedu nozvatinofanirwa kuti saka ndozviripo vafana vavasikuta zvirirongo hatingati vari kuita zvirongo but language yavari kushandisa haina kavanovasvitsa because iri pakati pedu isusi ndisinowanzwa kuti ari kuti zvi akaimbawo neinternational language yavanoti inhusi tika kutiwo chi agozikanwa pasi rino rese kuti kune munhu akadaro nobva asimunongozikanwa pasi rese muchiimba ichiimba ukaimba chako chivanhu kunongozikanwa nekuti ndokuno ndozvavanoda kunzwa havadi kunzwa imi muchitedzera zvavo vanoimba vakaimba nechirungu vanogona kuti vaaccept kana agona bcause chirungu eka vanoaccept vakangoti munhu uyu watiuzeka naye vanguzeda anonyatsoiziya and ari kuziva zvaari kuita vanokusapo
Asbaka kutambira ini chimba chiri chiri. Eh, vakati tambira kuno kuti vazvo tambira vana kutambira ni chimba zvoko. Vanga ni zviya ni chimba chi. Chingwenga zvi. Eh. Saka mukada kuti mutedze nezvivava. Hapana anobva akakuzvira. Asi mukauya negwara renyu vanoda kuziya kuti unoshandisa sei, chiridzi chenyu chakamira sei. Muchakura muri pamakatanga muchitanga rwendo rwenyu rwekuti maakutanga rwendo rwekuimba rwakazoita kuti musvike pamuri ipapo, makasvika here masituations yekuti maitukana nevanhu maita zvekudhakwa, muchirwira vasikana, muchiita alcohol, mazuva ano ari kuita zvebhuronko, mushonga wechikosoro chaivo chaivo ari kudhakwa navo, mushonga anofanira kuvara. Hazvifanirwi kuitika saizvozvo. Zvinofanirwa kuitika ndezvekuti iwewe kana uri muimbi unoramba ukashinga wani zvichengetedze unhu hwako nechinhu chekutanga. Vanhu vaona kuti munhu uyu zveshuva nezvaari kuita akashinga nezvaari kuita. Hamuoping kuti vakomana vese vari kunzwa, vese vaimbi vari kusimuka vari kunzwa zvokutaurwa nadhokuta panapa, teererai kuti usichengetedza unhu hwako, worega kuva munhu uya anova involved kana zvine crime. Aiwa, music inoda kushinga, haidi kuti nhasi wambopractisa mangwana omira. Inoda kupractisa every day. Tine mufana auyaro ari kuna uma anonzi kubhea arikuunza nebhengezi, mufana wangu wandakareza akamupiwa nanguruve ari mwana mudiki kuaana torai mwana wo ane talenti. Ndikati mufana iyeyi zvikanzi torai mufana wo, ndikamutora mufana uyo. Unoziva zvakaitika, rimwe zuva gitarist akarwara, main watoti ndiye anoridza, vanhu vashaya kuti ko zvino pastage apa panomira sei uya arwa. Mufana uyo akati ngoma ndipei gitari omira ipapo. Vanhu vakati iwo unopenga iwo ungaipazvipa, but zvaakaridza musi wacho iwoyo vanhu vakashama. Zvinoonekwa nekuti munhu akanga aine chido aida kuti chi nguva yese aishanda kuita tisingazivi kuti ndozvaari kuita. Maridzira akaita u kana vanhu va vakatokanganwa kuti kuna lidi gitarista asizo. Asi mwana mudiki kana ukamuona zvaari kuita negroupu rake mazuva ano munomu, ari kuti ndiye ari kupromota zvinhu zvekuzimbabwe chaizvo chaizvo. Nekuti kwaakabva navo kwatisu takamupa gwara. Takamusiya muno, hatina kumusiya muno chitoi kana kuti hanzi abuda benja. Inyaya yekupesanisa kwemapepa kwedu tingadai tiirayo. Munhu watotoda kutodikana nanhasi vanotaura kuti aiziva yauya aiziva yauya. Saka besides ziva iyoyo, imimi kubva kudhara kwese macreator brand zvinozikana Africa yese even beyond, makaenda kunana Germany, Australia, kwese all over the world. Kuri kuti nekutonga kwanyadenga tonzi mukanya hawasipo nhasi. Brand iroro pane zvamaita here kuti muri maintaine brand iroro? Because hatisi kuda kuti brand ironzi rafa. Mukanya anzi asiko nhasi zonzi hakusina chimurenga muzi. Kune mumwe akatonifonera ndiromba ngoma hamundizivi, ndiri mwana mudiki ndaiuya muchikuonai muchiimba, asi ndoda kukutaurira kuti ndiri kuroedza kukuridzira mutambo wenyu ariko kuzimbabwe. Zviri kutaziva iyi ndo chaizvo chaizvo ariko akafunda kwatiri and akaona kuti ndikatedzera gwara iro ndo gwara rokuisa kwedu. Saka ngati zvinotinakidza zvakawanda zvinonakidza hip hop chichichi, but ngatione zveduwo zvinonakidza. Ngatisakangano yekuti zvedu zvinonakidzawo, zvinonakidza zvikuru. Ende vakakunzwa uchiimba nechekwako vanonakidzwawo kuti zvikuru, vachionawo matambiro acho vanonakidza zvikuru.
asi tichiri pa brandi rechibrand chibrand chenyu chakatanga munguva yehondo ndofunga kuti mahalba venye siane chimurenga mukati tikati nhasi uno muchivimba nechimurenga kuti hatiregei nekuti zviripo ndezvekuti unoona kuti chi hatisipindi nakumushakurodika chete pasi rino rese pane zviri kuitika pasi panapa zvatikuona tese tese zvonai kune shumba iye yakauraya mudzimu wedu wavoto takorohwa mudzimu vanhu vakangoona vanenge nyaya inosekea asi nyaya inosekea chinhu chikuru chakamboita shumba iye kuti ive friendly nevanhu chii zvibvunzei kamegaka nozvibvunza kwega kuti shumba iye kuti izova inodiwa nevanhu vese vakaona vako vamwe vakabuda nemaplakas vakati munhu iye ngaasunge nokuti vanoiziva kuti shumba iye yainge ishumba yakanaka saka nekudaro izvozvo zvinhu zvatinenge tichirasika tinorasika magariro edu munoona kuti varungu pavakauya vakauya vakatungamidza bayo iri munobanga tinonzwa tese chitaurirwa isusu nevarungu chinzi mwari wevaisraeri mwari wavanhu vachitaura mazita evanhu kuweda ari kupi isu mwari kana chizi mwari womaisraeri weda ari kupi hatina kusvika ii saka zvinoratidza kuti chi isizo ndisi takarasika tsika nemagariro edzisa mhepedi kuzimbabwe nyika yese yakamirira vakabva kuzimbabwe pane vanhu vese vakamirira zimbabwe isakamirira kune vamwe nekuti havasati vambokuonai vaiaaa vari kukarira kuti one of them days tichaonawo dokta mukanya pasi kumirira kuchapera rii handisino kuti kuchirinduva nekuti zvinhu zvakanga urongwa hwanga huritoripo handiripo panapa ndiri memba yeunionrise saka handitori munhu anosenza nevanhu ivavo nevanhu andoshanda navo yakunanga nemaroya mahombe anoziya nhoroondo yangeyaa saka izvinezvizvozvo ndine iye zvinezvi ndine passport yekuamerica hatitauri kuti ndine passport yekuamerica ndaamaamerica yangu yekuzimbabwe saka ndiuziva kuti kumusha kwangu ndinofanirwa kuti ndeeeaaaaaekuti zimbabwe ekuti zimbabwe ndokwandinoebaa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 a
Yaudah. Ayo. Bukan gitu, ini sebat. Ciao.